was not the door. The problem was people who are now becoming a door. But there are times in life you could blockage yako and zvimwe zvese but vanhu pachavo. Padoo panga pasina kuvharwa. But vanhu vanga vakazara kusvika padoo. Zvoreva kuti mazuva aya uchatadzwa kupinda nekuda kwedoo. Wakutotadzwa kupinda nekuda kwevanhu vakuita sedoo. People can become a blockage in your life. So vanhu vaona kuti pano pavharwa nevanhu. Jesu ari kuparidza mukati umu tomuda. Havana kudzoka kumba. Bible rati vakaenda pamusoro pemba. Vakanobreaka the roof. Ndokubva vadzikisa hama yavo kuna Jesu. But statement yandibata kuti ndibaridze shoko iri. Mark 2 verse 5 yati, when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, son, your sins are forgiven. Chakatanga kuonekwa na Jesu. Tochanda kuti chitange kuonekwa mulife mako. Mtive neshanduko. Murume uyu ane problem, is paralyzed. But Jesu paakatarisa, akaona, he saw their faith. And he said to the paralytic, which means God is always blind to your problem. What makes God see your problem is when faith becomes the light. Jesu anakutanga aona nhamo ine vanhu. Jesu akatanga aona kutenda kwavo. Ndokubva ataura kumunhu ane dambudziko. Kuda kuti dambudziko rako richiri rako, Mwari hasati akuriona. Nokuti chinokonzera kuti Mwari arione ndokunge aona kutenda kuti agone kuratidzwa pane dambudziko. I'll give you this simple example. But it's so helpful. Ndaishama kuti munhu kana achinzi ane pain somewhere, anofanirwa kutsvaka mapain is kana mapain killer mapiritsi ekumwa. Iwo mapiritsi ukaanwa une pain somewhere, hautaure nawo kuti varume ndiri kukunwai but pari kurwadza mudumbu kana kuti musoro kana kuti pagumbo muzive kwekuenda musangotenderera tenderera. Inda vachiti ukaanwa anoenda ikoko. Chiri kurwadza igumbo, wanwa mapiritsi iwewe, zviri pachena kuti anotodissolva. But adissolva anenge anofunira tsinga dzako kuti endai kugumbo munoona kuti chii chiri kuitika. Madrugs ese mapain killer aunonwa haumboapa information, but anoenda kune problem. Which means already within your system kune chinhu chinoziva kuti kana pane kuri kurwadza, pakauya chinhu chinopedza marwadzo, we are ready to direct even pasina kutaurwa. Jesu, Bible rati, when he saw their faith, he said to the paralytic, which means no matter the problem you have, there is still something being demanded by God, so he can solve your issue. Kune demand inoda kuonekwa kuti Mwari vasolve your problem iri pauri. So problem is not the key. Yaungaende nayo pamberi paMwari kunochema kuti Ishe pane zvaoma ndibatsirei. Kuchema kuri right. But what attracts God is not crying or pain, is the faith you develop inside pain. When he saw their faith, he said to the paralytic, when he saw the paralytic, so chakatanga kuonekwa is not the problem. Chakatanga kuonekwa is the faith level inside a problem. So my word, without faith you can't please God. Which means no matter the problems you are facing, don't lose faith. Because when you lose faith, you die in that problem. Why? Nokuti kapa akatarisa. Anakutanga ona munakaoma mitezo. That when he saw their faith, he said to the paralytic, Ibabati there akachimukarisimu. Akareve iye wacho. Shiriku include vese. When he saw their faith, vakaona kutenda kwavo, kwete kutenda kwake. Ururu kana yato dai yaipa. Yakutaura kuti vaunototamba nawo vanogona kukunyudzisa. Nokuti apa he saw their faith, kutenda kwavo kwete kwake. You know what helped this man called Thomas? Full of doubt. Chakaita kuti zvimufambire
zvanzi vadzidzi vanga vakaungana pane imwe nzvimbo. Jesu ndokubva apira kuvadzidzi vake akaenda kuna Tomasi akatibata, which simply means Jesu haana kunga ateera kuzotsvaga Tomasi. Jesu wakaita reappear to his disciples and Thomas was among them. Zvakadai Thomas akaruza chikwata ichi airuza kubata. Nokuti hauna kuingwa kunzi ubate. Jesu ainga vadzidzi vake ndokuona kuti Thomas aripo kwakutibata. Kureva kuti Bible parati when he saw their faith, zvoreva kuti your environment matters most pachinhu chinonzi faith. Theya zvinongoreva kutenda kwavo kwete kwake. Kurati pamwe pacho da kutambawo nevanhu vanoti tendei mbishana. Ini shone kuti rora nayo matongo ayiritire musha. Unopedzera matongo acho mese pakuti iwe ari nani. Unotsvaga vanobvawo kuri nani kwete kuti kwedu iko munokuvara. Rora nayo matongo inogadzika vanhu mudhishi ine nhamo mukati. Kungotora na type yeikoko inoziva izvozvo isina exposure ne life whatsoever. Zvinenge zvinorambidzwa kunorora kuJermany. Chivanhu chakatirora nayo matongo pachazonotoguma taa matongo acho. Nokuti zvikatooma muno iwe wakarora muno dzinza rese. Ichi chopisa ichi. Asati arora katipa. Zvikaoma muno wakatora muno ndizvo kwatezvara nekwenyu chachaya. Ndo matongo munoita matongo zveshuwa naye. So Jesu akaona kutenda kwavo, he saw their faith, which means vanava as a team they had one thing, they had faith. Faith yaonekwa, inooneka. Yes, Bible roti kutenda kusina mabasa kwakafa. Zvara kuti zvavaita was a sign kuti their faith. Chii chavakatanga kuita? House breaking. Nokuti pavaida kupinda padhoba pakazara havasi kupinda. Ndokubva vaziva kuti tingangotadzwa kupinda, but nekuti Jesu arimo, tinotenda muna arimo kudarika muridzi wemba. Saka imba yacho toipaza nokuti zvinhu zvaainazvo ichitozvida izvi. Hakuri kumapurisa iyi house breaking. Vakaenda pamusoro pemba vakapaza rufu. Kupaza kwavari kuita rufu vane proof yekuti kana uchingoita zvinhu muna Jesu hauna mhosva. Nyaya iyi hatisi kupazira kuba, tiri kupazira Jesu. Jesus is the center of attraction pane zvatiri kuita. So pavakapaza imba vari 4 vakadzikisa munhu wavo ari pameti ari 1. It's another level of faith yaonekwa ndeipi. Varume havabuda pachena kuti tiri 4 munhu utamutadza zvinotoda 1 iwewe. Vari kuisa kutenda kwavo muna Kristu kuti isusu tiri 4 tamutadza. Ndosaka tamunza kunewe uri 1. Nokuti wewe uri 1 unodarika isusu tiri 4. That's a sign of surrender and worship and saying to God, you are more than what I can think or do. Vanhu 4 vanoendesa kumunhu 1. Vari kutoziva kuti mudhara zvatatadza tiri 4 imi muri 1 hamuzvitadze. So he saw their faith. Nhamo iripo, but where is your faith? The devil akada kukwataka hakurambidze kuchema nekudi chaanokurambidza kudevelopa faith. Nokuti kuchema bets. I look chapter 7. Jesu achipinda muguta rinonzi 9 ari pagate, akaona mai vanga vafirwa nemwana wavo vari shirikadzi, vafirwa futi nemwana. Jesu akasvika akaona chikwata chiri kubuda kundoviga mwana. Ndobva atoiginwa vane coffin, akaiginwa chimwe chikwata chese, akaenda kuna mai vemwana. Chakaita kuti Jesu azive kuti ndo mai vacho vaichema zvisingaite, zvanzi akadzikwa compassion. Akaenda kwavari. Aenda kwavari. Ndokubva avaparidzira asati avaitira miracle. Miracle inodiwa kumutswa kwemwana. Chinodiwa naJesu mwana asati amuka, kuteerera kwaamai kuna Jesu asati amutsa. Saka Jesu anoti kwavari, chiregera kuchema. Chinochemedza chichiripo. Chiri kuvachemedza mwana wavo wafa, ende achiri akafa. Jesu paari kuparidza kuti chiregera kuchema, ari kutsvaga faith. Nokuti faith ndo basis yekuti Mwari vaite zvinhu. Faith amai avakaiona papo pavakangonyarara chete iproof kuna Jesu kuti vaakuzviziva kuti situation yavo idiki paneni. Osaka vanyarara iyo situation yakadai nokuti vanoziva kuti my presence is more than the situation. Saka amai achakavapa kunyarara hakusi kumuka kwemwana, kuziva kuti watinaye anomutsa mwana. So faith pachayo inodena umwe ari kuti vaite zvinhu kwete nhamo kana problem. I know we are
were in trouble. But the key missing for God to help us is faith. Saka mai vakanyarara Jesu ndomba akaenda kune chitunha akachimusa. Zvino kuti chitunha chabatsirwa kumuka nekunyarara kwaamai. Kuda kuti chakafa chine ukama nechiri kuchema. Saka pese pane problem, pane ukama nechimwe chisati chaane problem. Chinotoda vhangeri kuti kana chatenda vhangeri problem iperi. Amai ndo vafirwa. Saka Jesu ndo vaanoti nyarara hatauri nemumwe munhu. Kuda kuti Jesu ari kuti iwe uri connected nechandinoda kuita. Saka connection yangu newe yekuti iwe ukanditeerera ndokuitira. John chapter 6. Jesu akafidha vanhu vanga vane nzara. Very common scripture. But ukaverenga ndipo utaona kuti hapana kufidhwa vanhu nokuti vanga vane nzara. Nokuti achida kuvafidha akaudza vadzidzi vake kuti taurirai vanhu vagare pasi. Zvinongoreva kuti vanga vakatomira varedi kuenda. Vega vatokalkuleta kuti hazvikwana hapana chinobuda taada kuenda. Saka vhangeri raJesu harisiri kuti vapei chingwa rakatanga. Rakatanga nderekuti taurirai vanhu vagare pasi. Chiri kuita kuti vagare hakusi kuwanda kwacho, kutenda iye kuti ane zvaanogona kuita muchishoma chiripo. Saka hapana kufidwa vanhu vane nzara, vakafidwa vanhu vakagara. Rodi mukaita nzara pamukaramba makamira hamudye. Jesu haasi kuda kufidha vanhu vane nzara, anoda kufidha vanhu vane faith nyangwe vaine nzara. Saka vhangeri refaith rekuti tell people to sit down. Zvinoita kuti vagare pasi, hachisi chingwa. Varume vakauya nehama yavo. Hama iri paralyzed. Haifambe. Hama yatakurwa nevamwe vanhu. 4. Munorega nditaure newe mishana panapa. Ndoda kuti udevelope character yakanaka despite problem yauinayo. Nokuti I know you are paralyzed. But kana uripo munhu ari paralyzed anotaura. Ndokuti imwe problem yatadzisa kuti ubatsirike. Haugona kutaura. Kumwe kwese kuri paralyzed, but vanogona kuchinja life yako ndepapa. Bible rangu rinoti the power of life and death lies on your tongue. That's why tine example yembavha yakaenda kudenga. Chakaita kuti mbavha iende kudenga pamuromo. Yakangoti mudhara kana makuya mundirangarira zati akutoenda sasi munhu akameka heaven nekutaura. Kunati akaenda kugehena akaendera kusataura. Kwete kuba kusataura. Nokuti waaiba naye akanzi tikuenda kudenga. Saka asina kuenda kudenga akafira futi pamuromo. A closed mouth is a closed destiny. Learn to speak things. Ukada kuona kuti Satani ari kukuataka zviri serious, anokuvhara muromo. Hauna chiri positive chaunotaura haakubvumire. Even chikanisika chakariruka zvakadii. Izvo tikaita example yekuti pauri papotaura kuti gori nombe vakaimba. Wega unoto kwete kuti vaka taura. Wega unonoti aiwa haka. Ngatsana kana muchichika kuitaura kuzoti kuvaka. Unoona uchiri kure. Ipapa kuti taura kuti gori rinokupera kwari ndotodriva motikari yangu. Unonzwa uchiti aiwa handezve chechi hatitaura. Andambotitenga mota ndatitaura. Kutaura kwacho unototya. Unotya kutaura iwe kutya. Ende hazvisungisa haisi mhosva. But unototya. Ende unototya ari paseti pako kuti akandinzwa. Zhandiri zvinokutaura nyaya yemota. Fear of the unknown. So this man was a paralytic, but aitakurika. Danger nevamwe vedu pano. You have problems around you, but you are also a problem. Vanhu vanototadza kuti vakubatsire sei nekuti nyangwe une matambudziko, iwe wacho uri dambudziko. Paakuda improvement vakuru, pakuti muri paralyzed kudai so, be a good man. Iwewo munhu anogarika naye, pamuromo pako apa imbopatraina kuva munhu ari principled. Uyu chapa kuti atakurwe kubva kumba, aiwirirana nevanhu vanofamba iye asingafambe. Manje problem yako kana usingafamba unotuka vanofamba. Kana ukabhuroka unotuka vanhu vane mari, mishonga, hamene kwavanochitora, vakuru munoinda iyi. Usanyepere kuinga chinhu chaunoda zve. Nokuti wachishaya. Ini mwana wangu paita Oliver aiuya achiti ndiwekerewo metsi. Ndaibudira pachena. Dzinondinetsa. Ndandisingati dzinonetsa. Nokuti chakunetsa iwewe usanyepere kuti chinonetsa. Chanetsa iwewe. Somebody somewhere anochigona. So murume uyu haafambe.
ana kuingwa naJesu but atotanga kuerenga zvanzi Jesu anga ari muKapenaumu mune imwe imba vamwe vanhu ndokuuya nehama yawo. Uri kuona problem inenge ina Jesu wacho hauyi kumunhu ane problem anosvikira kumba kune vanhu vasina kana problem but nyaya yake iri yekuti ufambe but asvikire kumba kwenyu nokuti haufambe kuti une distance yaunofanirwa kufambiswa necharacter. Jesu achakufambisa neprayer neanointing but inokubvisa kumba igood character kuti utakurike nevanofamba. Murume akasimudzwa naPeter paBeautiful Gate akawanikwa aripo iye achinzi afambe kureva kuti kune vanhu vaipota vachimutakura kureva kuti Peter auye kuzokusimudzira kumba kureva kuti unofanira kumboita ukama nevanhu vasina kana mataiti vasinganzi mabishop vasina anointing vane mamuscles chete kuitira kuti utakurike. Machandakanakira handina basa nemunhu chandakanakira handisike kumba kwemunhu ndochawakaipira ndokutoipa kwacho iri hauroni pamba pemunhu iye Mwari wacho unoti haugoni kudaini kana wakavenga munhu. So this man help yake haina kuwanikwa mumba muna Jesu yakatangira kumba kwawo kuti aigara sei nevamwe. Good relationship with others can usher you into a place where God can touch you. Chatokutatisa kusvika muzvinhu zvawaifanirwa kusvika ikarikita kwete kuti Mwari haana tsitsi ane tsitsi neupenyu hwako but ane chinhu chaanoda kuti chitange chadevelopa mauri chigone kukusvitsa at a certain level. Murume uyu ari kunzi ari paralyzed ari kuwanikwa ari pamusoro pemba. Imagine kuti vanofamba vakasimba ndovapinda nepadhoo uyu ari paralyzed patobrekwa rufu kureva kuti chapa hama dzake kubreka rufu vane rudo naye vari kuti kana zvikadii we try by all means to help this man, which means nyangwe anga ari paralyzed he was helpful in the society. I know you have problems but hauna here side riri nani nokuti vanhu vanoti hey murombo wake but ane unhu hwakanaka zvakati haagone but kana makuda nyaya idzi ichanoitawo ichi kufunda haana but anobata nguva pakuita zvinhu hakuna zvimwe zvisingabhadhariswe ka zvaunofanira kungova nazvo unhu hwakanaka haujuisa padiwa airtime kungodevelopa wega. Problem yako yakutadzisa kuti unosvika pamusoro perufu hauzvitakuri unotota hama dzangu rekai ndikudzei chinhu ichi mulife mune zvimwe zvinhu zvaunoda vamwe vanhu kuti vakutakure. Handizivi kuti wakangwara zvakadi unogona zvakadi you need somebody to carry you somewhere. Even munhu wacho asiri educated ane area yaanotakura vari educated. I'll give you text here Judges chapter 16. Samson akati Mwari ndipei simba Mwari vakamupa simba pachakaita kuti adonhedze temberi yaanga akabata akapa chichemo kune kamukomana kaiva padhuze. He said to a certain young boy, take me to the 2 pillars of the church. Samson akabatwa ruoko kusvika asvitswa pamapila. Ane power but haana vision. Kane vision hakana power. But Samson kuti uve nemaresults mahombe you need to surrender to somebody asina simba sewe but anoona kudarika iwe. That's why I chose to differ when somebody thinks that is the only man of God with everything to tell the nations. No, it can't be. Azviite zvoreva kuti vanhu vese vakaberekwa usati vaberekwa vakafira maharara nokuti ndione chokwadi chese ende Mwari akatangira pauri vese avazive kureva kuti pauchafa futi vachasara vachirarama vanyura nokuti Mwari zvekwadi yese akaisa pauri vamwe vese avazive ndounoziva. That's an error. Elijah usapani pakuti Mwari akanyanya kushandisa rikudza kuti ndiwe wega. Elijah akati Mwari ndini ndega muprofita wenyu ndasara. Mwari akati aiwa muzivane ndinokuzivai kune vamwe saka kusazivana haisi nyaya. There is somebody somewhere who must carry you. Kune distance mu life isingafambike nekuti you are educated inofambika nekuti wakazembera somebody who knows where to go. Kuna akutoziva kune basa rikudiwa munhu akapasa sewe iwe problem yako wakangopasa uzive kwauri kudiwa. There is a level in life where somebody must take you somewhere. So develop a good character in the society. Murume uyu akaporeswa zvechokwadi akafamba but distance yaakafamba kubva kumba akaita kutakurwa which simply means mu life
a good character. Because God will assign people to carry you to a certain place. So vakauya naye vakamutakura, there were 4 of them. I'm sure it's a deeper revelation I want to preach now. I remember 4 vakatakura hamayo iri paralyzed. Inyaya ndaverenga kumupenyu wedu ndezvinji ku New Testament church. This man is the New Testament church ari paralyzed. Nokuti church yanga isina simba, Bible rinoti vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. We were lacking that power, so we were paralyzed as a church. That's why akauya akatakurwa nevarume 4. Jesu paakauya akaunza vhangeri rinonzi the gospel rakataurwa nevarume 4, Matthew, Mark, Luke and John. Iroro riri 4 ndorakaita kuti pakapera iwaya pakanzi mabasa avapostori. Kuti mupostori anga asingaite basa pesa, anga asina power, nokuti akanzi mirirai mweya. When the Spirit of God comes upon you, you shall receive power. Which means the church was paralyzed. The first 4 books inside yekuti church yanga iri muna Jesu but isina simba. Samurume uyu akatakurwa nevarume 4, church iri paralyzed. Saka church iri paralyzed chainoda ndechekuti iendeswe pana Jesu kwete muvanhu. Nokuti dai vakapinda nekudhoo vaipfuura nepane vanhu, but pavakauya nepamusoro vakananga pana Jesu. So hear me very well. When he saw their faith, he said to the paralytic, munamo yako Mwari udataone nhamo chete here. Ndo zvaunoda, iye zvaanoda ari kuda kuona kutenda munhamo iyoyo. He wants to see faith inside that problem. Saka attack yatinayo as church or as people, the devil anoataka nyaya yefaith okusiya uchichema. Mwari ndirangarirei, une nyasha, unozviita baba, koreta, Mwari wachinofunga handide. Anokuda, but principle iripo, he wants to see your faith. He is a paralytic, but paari kupinda napo papindwa nevanhu vasina power. Kureva kuti kune vanhu vane power vafunga kumira naye pamusoro pemba. Vakapazaro. These people were not prophets, but Bible rati pavakanopaza pamusoro pemba vakapaza exactly panga pana Jesu. Ndokubva vadzikisa hama yavo pana Jesu. Indava parufa pekuti harisine girazi vanhu vakatoziva kuti Jesu ari papa. These people were not prophets, but vakatoziva kuti apa ndo pana Jesu. It's simple to know where Christ is. Kureva kuti pavakatanga kupaza area isina Jesu, ari pasa apa anotocomplaina nokuti haana kuinga matambudziko evanhu. Aigona kutoshedza kuti manonoka kana manonoka bvaya apa mudisa mavhu. Voenda apa muonza kucomplaina, but pavakaenda pana Jesu, he is the way, the truth and the life. Kuti vakatoziva kuti uyu asiri kucomplaina ndiyo. Ukanzwa apa tapaza pakunzi hei ndi Judas, uyu ndi Peter, uyu ndi James, but patakupaza apa pari smooth and pari pasina kana complain ndi Jesu. Mukuru zvikada kutozikana kunzi una Jesu hazvinetse, sikwaoni. Anobuda ari mauri, anobuda. Ari mauri chaiye anobuda, itwa rafuone. Ari mauri haumuzive. It's easy kuziva ari mauri. Faru waoni. Unoshadzira kuti andakusiya maoko kuJorodhani. Unoshadzira kuti munhu sheshe akasara mukati marimo. And anokinga pane zvekutamba. Ukada kuziva kuti una Jesu here nyudzwa uone. Reasoning yako nehasha dzako dzinokudza mukati. So vari mava kuti vatsvage pana Jesu hazvinetse. Vakapaza area isiriyo vanokunzwa nehasha. Baba mukada kuziva kuti mamuri ingotsikwa uone matauriro ako. Tsanopa chechi but kujairana hakuna kumira musha. Itupa chechi but mukati muno munhu. End of this man. So vana vakadzikisa hama yavo pana Jesu. Yeti Bible ratanga richiti pavaida kupinda padhoo vakatadza kupinda nokuti pava pakazara nevanhu. But pavakanopaza roof vakadzikisa hama yavo pana Jesu pacho. Zvandava kuona ndezvekuti room inogona kuzara but pana Jesu pane space. Ndosaka ndichiti crusade haichada kuitwa kumfakosi kana kumarondera, inoda kuitirwa mumachechi. Nekuti pana Jesu hapana vanhu but kwa Jesu kwazara. Hauna kundinzwa here. Room yavakatadza kupinda chikonzero vanhu vanga vakazara kusvika kudhoo, but pavakapaza roof vakadzikisa hama yavo zvanzi vakaidzikisira pana Jesu. Zvoda kuti pana Jesu pane nzvimbo but murumu maJesu mazara. That's why crusade haifanirwa kuitwa kulocation
yada kutekerwa kuchechi nokuti vanhu havasi pana Jesu vari murumu. Vanhu vava kuchechi but havasi muna Jesu ari kuchechi iko. Ukatoenda pana Jesu pane nzvimbo but macheya kumberi azara muchechi. Vanhu vatori kuoverflow, muna Jesu hamuna munhu. Vakadzikisa hama pana Jesu. Hapana akakomplaina kuti madii nokuti pana Jesu chete hapana mumwe vanhu. But pavakada kupinda nekuto zvanzi kwako akazara hakupindiki. Vanhu vane problem yekuda kuzaza room vasingade kuaffecta his presence. Which means they were present physically, they were absent in his presence. Muchechi vangavamo but muna Mwari wacho avamo. That's why uchiona kuti moyo wavo uchiri wakatooma. Wachiona kuti munhu haana kana power ari paralyzed akataku hakuna akavhura gap. Vanhu vasiri muna Jesu unovaona nehunhu hwavo even vari kuchechi. Havakupe chance, havavhure, havakupe mukana, vanotokurwisa. Ivo vainga Jesu wavakainga but havadi kuti usvike pari. And the problem ivo havasi kuti pavari. Avapo pana Jesu but havadi kuti mumwe munhu apinde aendeko. So varingobloka so. Character yekuvhara munhu ane problem isaini yekuti ivo futi vane problem. Vazadza room but zviri kuparidzwa havasi kuzvitenda. Riri kutaurwa raKristu havana mavari but murumu vakazara. I've come to tell you this. Church nekingdom yaMwari zvinhu two zviri separate. You can be in the church usiri mukingdom. That's why Jesu paakapa the parable ya Good Samaritan akatonzi good wacho musi wacho varovha kuchechi. Vasina kuita good ndonga ipapo handa kuti kuenda kwakaipa nangoti ndo nyaya yacho. Muprista akapfuura akasiya munhu, mulevhi akapfuura akasiya munhu, muSamaria akanaka akabatsira munhu, akaenda akanomusiya kuchipara akaenda kwaaienda. Ava vakaenda kuchechi havana kubatsira munhu but vakabata service, havana kungoita hawo service. Service vakaibata but havana kuoffer service. Saka according to the kingdom haisi nyaya yekuti waenda kuservice, inyaya yekuti you are doing the service. Doing the word makes you part of the kingdom. Attending church makes you a member of the church. Vari tu murevhi nemupristi vatori matitles, machef, white collar, but mari black hat. Basa nemunhu ndomukapauka mutaisa kuti uyahambise chegofuti kana muchechi kwedawu iyo shere naye. Asatoona kuti mumwe munhu akada kukubatsira ntakakubvunza chechi. Kune vanhu asati vapinda mukingdom yaMwari. Akatoda kukubatsira ntakabvunza kuti munopinda kupi. Ukataura yaasingapinde, rubatsiro rwake rune string attached. Ndokubatsira hangu pati tsvagai chaiyo yakarongeka. Akutokuparidzira yawo. Asara munzwa munhu anoparidza nyaya yechechi. Kuparidza Kristu kuti chigerezvo. Do you know kuti kune vanhu vatori anointed to preach? But vakasarudza to preach a wrong gospel. Yet they are true men of God, but preaching a wrong gospel. Azvikuite musatanisi nonga kuita mufundisi autaura zirizvo. Zvafana mupurisa akakubira aite tsotsi wavharwa naofisa zvakangonaka zvakadaro. Wendi pasendo uchipani tsotsi randivhara imhosva. Ofisa wakuvhara. So hear me very well. Kingdom ne church zvinhu tu zvinoda kunzwisiswa. Kune machurch principles kuwirirana kwedu zvataronga pakereke yedu. Ngatigerwei, ngatipinei apa, ngatiite zvakati, ngatibvisei bhutsu. Haisi nyaya yekudenga, inyaya yevanhu vada kuendawo. Vane zvakutoronga pamuti kadai toenda mushe, pamuti kadai toenda mushe. Dai wakadzwa nezuro ezai minister. Hatinamate sezvatinoda, tinonamata sezvaanoda. Saka akatoti pamweya mutsvene nokuti ndiye anoziva zvinodiwa naBaba. We don't know how we ought to pray, but the Spirit of God intercedes on our behalf. Nokuti vazhinji vedu tiri kunamata sezvatinoda. Tiri kuita maprinciples ari good, tisingaite ari godly. Vanhu vakafamba naJona mistake yavaiita kusanyudza Jona. Nokuti pavakamunyudza havana kumunyudza vakamuendesa. Vaitoda kutombotsika-tsika kuti ngatifambei naye, itori mhosva. That's why vakaruza zvinhu. Nokuti vaida kuchengeta munhu anofanirwa kunyura. Naturally, common sense, kunyudza munhu hakuna kunaka. Roof. Spiritually,
akanyura zvanaka taenda. So kunamata, you need to know the mind of God. Hatinamate sezvatinoda, tinonamata sezvaanoda. Ama principle yechurch ikasava aligned to the principle of the kingdom, munokuvadzana mahara. Vanhu vairamba vakadzi kusvika Jesu auya, vakati Moses aitidira kuramba vakadzi, munoti kudii? Saka naJesu hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna anopatsanura. Yeti vanhu vakatotaura vachiti Moses ndiye akatiudza. Ndo problem yegeneration iyoyo. Vanga vasingazvinzwire Mwari, vainzwirwa naMoze. Saka Moze akasanzwa kumusoro, aingotaura zvemumusoro. Hakuna aizoziva kuti ndezvemumusoro asi zvekumusoro. Kuti zvekumusoro zvacho hakuzvizive futi. We are in a time where the door is open for you to seek God. Ndinodira nhau yaNoe. Noah akanzi vakareka, but door haana kuvhara. Akavhara door ndiMwari. The door is still open kuti usike grace and favor on your own. Hakuna anombokuvharira. Zvanoti kutozonyura kwevanhu, havana kunyura nokuti vanga vaita zvivi. Vakanyura nokuti havana kushandisa mukana. For 7 days the door was opened. Hapana akapinda. Sasa mnyepere kuti because havana kuvaka saka havana kupinda. Pakavhurwa door parinzi even usina kuvaka pindai. Havana kupinda. Can I tell you something? Chinonzi kingdom chine chekuita newe dunga munhu naMwari. Chiri personal. Chinonzi church ifellowship yemasaints zvine chekuita nemi newe nevamwe. Ndo church. Chinonzi kunamata Mwari irelationship zvine chekuita newe naMwari wacho. Saka rumu yanga ina Jesu yanga yakazara vanhu, ende vanomuda uye vasingamude. Taridza kuti havamude. Pakati zvivi zvaregererwa, vakati blasphemy. Pakati simuka ufambe, vakati great prophet. Type yevanhu vanoda zvese. Zvikafamba vanomubhiga. Akataura zvavasingatende vanomutsondora. But your sins are forgiven. Zvikanzi oh mamon. Komana kuparidza mushe, but I am a levels aya. Antodari Mwari asi vanhu. Nokuti ukaona rumu yazara unoti shoko rake vanotenda. But vane level yavasingatende nyange vachimutenda. That's blasphemy. Ari kutuka Mwari, ndiani anoregera zvivi kunze kwaMwari? Jesu akati pane nemubvunzo. Which one is easier? Kuti zvivi zvaregererwa kana simuka ufambe. Saka paakazoti kuchirema simuka ufambe, vanhu ndipo vakati great prophet abukura pakati pedu. Which shows kuti vanhu ava chaiva muvha imiracle more than salvation. No generation yenguva yedu. When you preach salvation, when you preach Christ, unonzi vafana ari kudzidzira vamwake ari kuita zvinorova. Jesu paari kuti which one is easier, kuti kuchirema simuka ufambe kana zvivi zvaregererwa, arida kudhila nemaindi yavo kuti kumaindi yenyu chakatooma pakuona kwenyu kufamba kwechirema. But ndatotanga nechakatoomesesa kuti munhu apinde denga. Jesu aifanirwa kutanga nekuti rise up. Munhu amuka onzi ndakuregerera. Kwete kuti wakaremara kudaro onzi ndakuregerera uzona hapana chachinja. Mandiregerera nditi ndakadai so. Your sins are forgiven. Oh, saka murume uyu haafambe, but ane zvaari kutotadza. Uindafa kuti kutadza kana kuenda kunobata something, kuenda kunoita zvakati. Chinonzi mutadzi i-identity haisi character. Wakaberekwa nembereko yaAdamu saka uri mutadzi. Saka uchiona kuti utonzi mutsvene, hakusi kuita zvinhu zviri right. Kutenda muna Jesu ari right, anokupa tsika dziri right. Kana munhu akaberekwa nembereko yaAdamu akanzi mutadzi, anofanirwa kufuti kuberekwa nembereko yaKristu to be born again, kuti anzi mutsvene. Saka vakuru ava vana chavakakanya, vati havaripinde kana vasina kuregererwa naKristu. Saka vakatadza papi? Iyo yekungoberekwa naAdamu iyo haina kumira mushe. Kanzwa munhu achiti ndinetsa nemunhu, handirovi kana mukadzi, hana munhu anotuka naye. Kana kuchechi kwacho handiendi, titori bo. Ndo wrong isina kumira mushe. Ukangoona uri right, you are against God. Nokuti paakati unzira Jesu, we all fall short of the glory of God. Self-righteousness is like filthy rags unto the Lord.
Ukagoona uri right, wrong. That's why I was telling you, ukaona munhu achita suicide, hazvirevi kuti aomerwa. Ndozvatofunga. Kuna Mwari, atuka Mwari. Nokuti Jesu paakauya kuzotifira. Saka iwe ukaita problem ukazvifira, uri kuudza Mwari kuti makangomhanya ndozvifira ndega ndoikwanisa. Ndinonetseka kuti atuma kuzvifira. Ini zvikaoma ndozvifira. Suicide is the highest level of pride. Kuzvuraya is the highest level of pride. Kuudza Mwari kuti zvikaoma ndozvifira ndega ndidi Jesu. Don't try it. Don't it is more painful to God when a human being kills himself. The highest level of pride. Kuudza Mwari takafanana. Ukaronga kuti munhu afirwe ndorongawo kuzvifira. So my time is gone. But I know they say we are paralyzed at a certain area, certain level. But one area of strength you are not capitalize for you to get help. But me as people for own it. But I can share zero shikanzwa na Jesu. Without une area inoshanda, nyangwe zvimwe zvese singashandi. Kuona kushanda ne area yo. Sakundweka nechifeve. Zviro zvati kana ndakashata zvikadii, ndikapfeka mini, kunoshanda ikoko, kunoshaipa panoshanda ipapo. Atozwa kuti mari iri pagumbo iro fensa isina basa. Kana ndikatotarisa uku, gumbo iro riri marketing. Area yaanozwa kuti nendisa mari, habvai. Kunokwesa kwake kuone kuti anongosiya chipfuva chaAbhurahama. Wegara chipfuva chaveba Abhurahama. Wegara kuti yes. There is a certain area in your life. Yakatosiwa for a breakthrough. Discover that one. Hata mukana zvese zvikanetsa, but remember be extra way. Mwari pari chaakatoisa to help you inside you. Hata mukana ukanza una mukadzi, but ukaverenga mbabvu yako tono dzakatowandisa. Kuda kuti mauri Mwari ari zvaakatowanza. For the sake yekuti ukaita problem ndozvaanoshanda nazvo. Mukuru yakatotakurwa, ari paralyzed, but aitaura zvakanaka nevamwe. Kwete kuti wakabroka une rafu. Unogara pamba patsano ukatumwa munhu wavhara change. Unoona kuti haubatsiriki. Kusvika kwenyu nepatsano basi. Tumwa soka. Noisa makapu. Iwo kunyara usakuti havasi kuziva ndoziva kuti haatsana vachengetwa. There is a certain area in life. Yakangosiwa naMwari for your breakthrough. You need to take advantage of it. Umbosha wakati kuti mukomana akabva iko, anga kushanda paKroku Motors. The last time I heard he was a foreman iko. Anga ari mugaisi wechibage. Kwakaitika nhamo kumusha vanhu vakazogaisa chibage. Saka yanga iri Sunday, iye ari mugaisi, haashande Sunday. Akanyengetedzwa nehama dzake abva kunogara tigaisiro kana tina ufa nhamo apa. Kati handishande hangu Sunday, but nekuda kwekuti nhamo yetinogarisana. Hazvina kuipa kuti ndiputse chigando kugaisa. Matauriwa akadraw attention yemurume akati murume atoda kuenda nayo. His character and his love, he deserves something better than with guys. Varume character inopano mabasa, kudarika imwe qualification yakutsvaka. Kune area yawakatosirwa, iyo ndoyo urikutsikirira step. Nokuti pese paunoita problem, the best kind of the closest place to be is to be bitter. Kana ukabroka chasara irafu. Maswera kuswera kunita sei. You are paralyzed financially, but as a person, are you somebody good to associate with? Somebody yangu pia yakaona tayari kuzanzisha shamba wanaona za muri boys uko mwana. Chicho wakanda kwa bana madamu yako sasa smile yake anakumbira mushi. Saka chimwe zvese anakuchitarisa zino baba. Wewe unachoona mumsana kumpazisa so. Sina rukuchagwa ro kuvara. Please somebody good in a society utakurike. Chirema chinakuponesirwa Jesu akatoshinda kumba kwa vanhu vari right. Vane chirema ndovakadzwa Jesu auya. Haasvikire kwamuri. Anosvikira somewhere. Akuda kuona kuti unosvika sei usingafambi. You need a good character. In life, let me humble you and tell you this. No matter when strength at a certain area, but in the area, somebody must take you there. Kana kwa Jesu aichakadzidzi vake. But mumu wacho Nathani wakati kuchagwa na Philip.
Pamopacho wafuza ti mwala chawo yakauli pamopacho mwala cha asiku yatuma film. Yeah. Iwe, yo mwana wanosanga nawo mu life. Oramba ule hunu wako sina kunaka. You are missing your opportunity. Kuwa right akuna chakuno pisa mauli. Kuwa hambo akutole degree lako. Kuwa munhu munyoro akutole madegree yako. Unoramba uri doctor uri munyoro. Chinotobatsira iwewe kuwa hambo. A certain area in life inodemanda sa. Naaman was a commander of Syria army. Bachakaita kuti leprosy ipere. Chakamutakura kuti aende ku healing. Akaterera kamukamsikana kari mumba. Munhu wese mu life anokosha please. Angasakosha pamafungiro ako. But tenda Mwari akamusika anozozva anokosha nerizeni akamunzira pano. Sometimes leprosy yako dai yakapera. But life yako ndeyekuti uri commander zvese kuarmy nekumba. Naaman was a commander. Commander basa rake kupa makomanda. Vachakaita kuti apore, he was commanded by somebody asiri commander, house cleaner. Ero katopora kudhara, manje haunzwe munhu wese wese. The type yavanhu vakubati vataure newe. Peter ane anointing yekusimudzira chirema pageti. But hauye kuzochitora kumba. Unotakurwa nevanhu vasina anointing, vane muscles. Some people are not prophets or teachers or what, but they carry grace to take you somewhere. We can raise our hands. Father, we thank you for speaking to us. Grant us a humble spirit, a humble heart, so we can reach somewhere. In the name that is above every name. Uzita Jesu Christo Nazareth. Amen. Thank you so much, people.